tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka senguva yose, uye zvekare zvikuru sei ndichimba kuti makagona kufamba nesu pachirongwa cheYour Loved Specials chatanga tinacho, chatakapiwa namufudzi Chris, vachitidzidzisa zvakawanda pamusoro pezviri kuitika munyika yedu. Tichawana imwe nguva yokunyatsozvitarira, tichimbozvidzeya shoma shoma, kuitira kuti tose tinyatsonzwisisa kuti zvii chaizvo zviri kuitika. Haleluya. Asi tichiri mumwedzi wedu wekurindira tichinamata, Kristu vakatitaurira izvozvo, vakati mwedzi wekurindira tichinamata. Saka ndo mwedzi watichiri mauri iwoyo. Kurindira nokunamata hazvisi zvinhu zvichangozopera mumwedzi uno, asi zvinhu zvicharamba zvichingoenderera mberi. Tatotanga basa iroro rokurindira tichinamata, tichinyengetera, asi tiri kuramba tichienda mberi naro basa iroro. Ndo zvinoreva shoko irori remwedzi. Ndoda vatenda zvikuru mufudzi Chris, ndoda kuti pamukana iwoyo wekuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata, tichidzidza shoko raMwari, uye zvikuru sei nokuti tumira zvidzidzo zverapsodi zuva rimwe nerimwe, tumirwa chidzidzo cherapsodi zuva rimwe nerimwe, zvakangofanana nokuparidzirwa zuva rimwe nerimwe. Saka zuva rimwe nerimwe mufudzi Kristu vanotiparidzira, vanotipa shoko raMwari. Shoko raMwari ndo rakakosha. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti shoko raMwari harina kukosha, vanofunga kuti rinongoriwo shoko semamwe mashoko. Aiwa, handizvo. Shoko raMwari ndo rakanyanya kukosha, ndo raunofanira kuva naro, ndo roga rinogona kutungamirira nokukubatsira. Saka munhu anokupa shoko raMwari munhu anokufarira zvikuru. Munhu anokupa shoko raMwari munhu ane hanya newe. Munhu anokupa shoko raMwari ndiye munhu anenge akupa chinhu chakanyanya kukosha kudarika zvimwe zvese. Bhaibheri rinotitaurira pamusoro paMaria naMarita. Maria wakanga ari Jesu vakashanya kumba kwevaviri ava. Jesu vashanya kudaro, Marita ndokutanga kumhanya achitsvaka kugadzira zvokudya nokugadzirira Jesu zvokudya. Asi Maria, Bhaibheri rinotitaurira kuti Maria wakanga akagara patsoko dzaJesu achiteerera mashoko aJesu, achinzwa zvaaidzidziswa naJesu. Marita ndokuuya kuna Jesu achichema-chema, achiti sei muri kuregera munin'ina wangu akagara achindisiya ndine basa, ndiri ndega ndichibika ndichishinayira munomba. Jesu vakamutaurira pachena zvikanzi, aiwa, zvinhu zvasarudzwa naMaria izvi ndo zvakanyanya kukosha. Zvikanzi iwe Marita unozvinetsa nezvinhu zvakawanda-wanda, asi Maria uyu ndiye watosarudza zvinhu zvakanyanya kukosha, uye hatingatombomurambidzi kuti arambe ari pazvinhu izvozvo. Maria wanga asarudza shoko raMwari. Zvimwe zvose zvokutsvaka kuda kufadza Jesu zvaiitwa naMarita izvi, Jesu vakati handizvo zvakanyanya kukosha. Haleluya. Saka shoko raMwari ndiro rakanyanya kukosha. Tichiri mumwedzi wekurindira tichinamata, tichinyengetera. Ndoda kuti tingotarira kuna Ruka 10 ndima yokutanga. Kwai Jesu vakabva vavaudza mufananidzo, vachivakurudzira kunamata nguva dzose, vasinganeti, vasingaori mwoyo. Haleluya. Kwai Jesu vakaudza mufananidzo. Chinangwa chokuvaudza mufananidzo iwoyo changa chiri chokutsvaka kuti vanamate nokunyengetera vasinganeti, vasingaori mwoyo.
Haleluya. Kureva kuti Jesu vaida kutaridza pavaipa mufananidzo iwoyo, vanga vari kuda kukurudzira nokutaridza kukosha kwokunamata. Munamato wakakosha zvokuti haufaniri kutomboora mwoyo uchinamata, haufaniri kutomboneta pakunamata. Nemakei, munamato unotipa mukana wokutandara naMwari. Munamato unokupa mukana wokutandara naMwari. Mukutandara muya nokudyidzana nokufambidzana ndo matinoshanduka. Muna vamwe vanongofunga kuti vanoda kungopinda muzvinhu zvaMwari vobuda, uye vanotongoda kungozviita kamwe chete pasvondo. Vazhinji vacho vamwe vanotoita kamwe chete pamwedzi, vamwe kamwe chete pagore chaipo. Ukama hahubudi kana pasina kutandadzana. Ndogona kutora kutandadzana kwatinoita mukugarisana kwatinoita. Baba nomwana kana kuti mai nomwana vanotandadzana, vanogona kuswera vese vachiita mabasa avo, vachishanda, vachitaurirana, kana kuti vari kungofamba, kana kuti vakangogara havo vachitaura, vachiita saizvozvo vachitandadzana, kana kuti vakangogara mumba, uyo arikuita zvake, asi varipo vese, vari kuonana, vari kunzwanana. Ndipo mvura, nditorere chakati, mhanya kwakati, uya tiite zvakati, ndiitirewo chakati, vachingodaro. Mushure menguva unozowana kuti pane zvimwe zviri muna baba kana zviri muna mai zvaamumwana uyu. Nyangwe paanozokura achizoita murume mukuru, mukadzi mukuru, unotowana kuti pane zvanga zviri muna baba kana zvanga zviri muna mai zvaamariwo. Ava nemamwe maonero anoita zvinhu, ana matauriro anoita, ane zvimwe zvinhu zvaanofarira. Zvinhu izvozvo unozvifarira nokuti wakagara namai vake, wakagara nababa vake. Paakanga ari kutandadzana namai nababa saizvozvo, paiita sokuti hapana chiri kuitika. Changa chakangokosha ipapapo kungotandadzana kwavanga vachiita. Imwe mhosho inoitwa nevanhu pakunamata ndeyekuti vanoda kuenda vachiti ndoda chakati, saka ndochavakakonanga, ndochiri mupfungwa dzavo, hapana chimwe chavari kufunga nezvacho. Vari kungofunga izvozvo chete. Havasi kufunga pamusoro pezvichaitika mangwana kana kudii. Vari kungoti ndinoda kuenda kuna Mwari, ndinonamata, vandipe mari. Zvapera, ndangoti Mwari ndipewo mari, maita henyu, amen. Achisvinura, wakuda kutonjeva kuona kuti saka mari yacho iri papi. Kana pakangopera chinguva mari yacho isingaoneki, wakutoora mwoyo, wakutoneta, wakutoti hazvishandi. Haleluya. Watononokerwa, wanga achingoda mari chete. Imbofungai kuti mai nomwana kana baba nomwana vachingori noukama ihwohwo. Mai, ndoda sadza, mabika here? Handisati. Mwana udhu wabuda, ndadzoka. Mabika here? Handisati. Mabika here? Handisati. Kana ndabika, zvakanaka, ndipei chikafu changu ndidye. Tore gaga, wadya, wabuda, waenda, wadzoka. Mawaridza here? Ndivate. Hapana zvimwe zviri kuitika. Mwana iye anokura seakakurira musango, haakuri seakakurira mumba. Panofanira kunge pano ukama. Munamato ndo chimwe chezvinhu zvinotipa mukana wokutandara naMwari. Patinenge tichitandara naMwari kudai, zviri muna Mwari zvinenge zvichipinda matiri, zvichipindawo mweya yedu. Maonero anoita zvinhu anenge achipinda mweya yedu. Mafungiro avo anenge achipinda mumweya yedu. Pane zvimwe zvinhu zvausingadzidziswi. Haugoni kugariswa pasi uchidzidziswa zvimwe zvinhu. Zvinopinda mauri mukufambidzana kwaunenge uchiita nomunhu. Zvinongopinda mauri, zvongobatira, wongozoona wakungoita saizvozvo. Wongoona wakungozviita. Wongoona wana mamwe mafungiro. Wongoona wana mamwe matauriro. Haleluya.
muna kuna vamwe vanozokutaura kwandiri kuita, kuna vamwe vanenge vachinetseka kuti sei ndisati ndadai, sei zvakati zvisati zvaitika kwandiri, sei ndisiri kushanduka. Haugoni kushanduka kana uchizongosangana naMwari kamwe pasvondo kana kamwe pamwedzi. Ucharamba uchingori munhu wenyika, uchingofunga savanhu venyika. Asi kana uchizvipa nguva yokutandadzana naMwari, nguva yokutandara naMwari, uchizvipa nguva iyoyo usingamhanyi, usingaoni sokuti uri kutambisa nguva, unowana kuti shanduko yacho inotanga kuitika. Zvinhu zvinotanga kushanduka mauri. Unotanga kushanduka. Unotanga kunzwisisa kuti hazvigoni kuti urware. Kuna vamwe vanoda kuita zvokudana masimba kana zvinhu zvashata. Kurwara ndo paakuda kuzvimanikidza kuti ndiri kuidza kutenda naMwari, ndiri kuidza kuvimba naMwari, ndiri kuidza kuvimba naMwari, Mwari deno mandiporesawo, ndinobvuma kuti mandiporesa, ndinobvuma, achidza kuda kuzvimanikidza kubvuma. Hazvishandi saizvozvo. Unozoona kuti paunenge woda kubatsirwa saizvozvo ndo pazvinopararira ipapo. Nemhakei nokuti hazvisi zvokungodana ipapo. Zvinhu zvinoumbwa mauri. Zvinhu zvinotora nguva zvichiumbwa mauri. Haleluya. Tichitaura nyaya yekuporeswa iyoyo, kuna vamwe vanenge vachingofunga ongoti musi waanenge arwara wacho ongoedza kuda kutaura mashoko, chirwere ibva, marwadzo ibva, dzimwe nguva zvoramba kuenda, oora mwoyo, oshaya kuti nemhakei. Aiwaka, hazvimo mauri. Hausati wapwiswa nokugutsikana kuti unogona kurarama usingarwari. Uri kungoedza kungotevedzera zvakaitwa navamwe vanhu. Zvakaitika kuvanakomana vaSkeva mubhaibheri. Skeva wanga vanakomana ava vanga vari vanomwe. Kwanzi vakaona Pauro achidzinga mweya yetsvina, ndokubva voidzawo kuda kudzinga mweya yetsvina. Vakaenda kune imwe n'anga, vakanosvika ikoko vakati, muzita raJesu anoparidzwa naPauro, buda. Mweya yetsvina yanga iri mun'anga ikati, Jesu ndinomuziva, Pauro ndinomuziva, imi ndimi vanani? Kwai ndokubva yovasimukira, ikavarova, vakatiza vachisiya nguo. Chii chiri kuitika? Vakataura mashoko avakanzwa Pauro achitaura. Vakafunga kuti vaita zvavaifunga kuti ndo zvaiitwa naPauro. Asi chavakakangamwa nechokuti Pauro wanga asiri kungotaura zvaiva maari. Jesu vanotitaridza zvimwe chete izvozvo. Munhu wakauya nomwanakomana wake wakanga ari kunetswa nomweya wetsvina. Akauya nemwanakomana uyu kuvadzidzi vaJesu. Jesu ndo pavakanga vakwira vaenda mugomo ravakanoshanduka chiso. Vadzidzi vaJesu vakatanga kuda kudzinga mweya uya, vakaukonewa. Jesu ndo pavakazoburuka mugomo, ndokuwana paine bongozozo irori. Baba vomwana vakati, ndauya nomwana wangu kuvadzidzi venyu vakonewa kudzinga mweya uyu, ndibatsireiwo mudzinge. Jesu ndokubva otaura mashoko ndokudzinga mweya wetsvina uya nobva woenda. Vadzidzi ndokuzosara voti, sei isusu takonewa kudzinga mweya uyu? Vadzidzi ava vakanga vataura zvavakanga vaona Jesu achitaura. Vakanga vaita zvese. Asi Jesu vakazovatsanangurira. Vakavataurira zvikanzi, kwanzi inyaya yekuti hamuna kugutsikana, ndo dambudziko riripo. Zvikanzi asi mweya uyu unoda kuti munge muchizvinyima zvokudya muchinamata. Zvinoreva izvozvo, hakusi kuzvinyima zvokudya kukutsvaka kuti mweya wetsvina uende, kuzvinyima zvokudya nokunamata
kwekutsvaka kutandara naMwari, zvokusvika pakusara umwari hwamauri, mafungiro aMwari amauri, matauriro aMwari amauri, zvisagoni kuti uone zvimwe zvinhu nenzira yazvinoonekwa navanhu venyama. Waakuzviona nenzira yazvinoonekwa naMwari. Kunamata yekuona kutsanya kune kwakusvitsa ipapo. Waakufunga saMwari, waakutaura saMwari, waakuita zvinhu zvako nenzira yazvinoitwa naMwari. Haleluya. Saka mwedzi wokurindira tichinamata, mwedzi wokuti umwari hupinde mauri. Haleluya. Usare uchiona maonero anoita Mwari, usare uchifunga mafungiro anoita Mwari, usare uchiita zvinhu zvako nenzira yazvinoitwa nazvo naMwari. Saka munamato unotipa mukana wokugona kutandara naMwari. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Ngatinyengetereko zvinhu. Ndopanda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Muri Mwari vatsvene, makakodzera mbiri yose, makakodzera rumbidzo yose. Ndoda kutendai nokunamatai muzita ramambo Jesu Kristu. Chinyengeterera muno mumwe wapinda neni munamato uyu. Ndomuropafadza ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Hapana urwere hunogona kugara mumuviri make, munyama yake ndinodzingira kure nezita raJesu Kristu. Tichitaura nokurayira kuporeswa kwenyama yake, kuporeswa kwake muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Ndopa mbiri kwamuri. Amen. Haleluya. Zvakanaka, tisati tapedza ndoda kuti mubatane nesu paticharumbidza nokunamata Mwari. Kana usina kuzvarwa patsva, toda kuzonamata newe mushure maizvozvo. Toda kunyengetera newe kuti ugozvarwa patsva. Saka rambai munesu kusvikira patinopedza kunamata uno. Mwari vakuropafadzei. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna mumwe semi munoshamisa matenga emura nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga emura ngirozi dzofukama, mune masimba ose. Matenga emura nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga emura ngirozi dzofukama, mune masimba ose. Imi imi
Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe, Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe. Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe, Shamisa, Shamisa, Ishemno Shamisa, Shamisa, Ishe. Shamisa, Shamisa, Ishe, hakuna mumwe akaita semi, nokurumbidza, Ishe wematsishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church,
pa-ce-shonachurch.org nepa-vcc.rhapsodyofrealities.org. tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paindaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.